Don't patience on good. Dinner call 11. Rombiro Rubasiro. And Kuti Rombiro Yempe. Nechkaf. Ne school fees. Dino Zizachkoro Dinonzi Vumba Primary School. Dogana na mama wangu. Anonjitara yangu kuti. Akastroke. No. Tomati. Akarematwa. Achikukuti. Epena kusaka bauchonga. Wakadi. Akasaka bauchonga kwa ndati. Koza mali wasi. Akaenda kwa huko kumberi. Ko muzima wenyari mama wako ari kupi? Vari kuitewo? Vanga chiri vesere na did. Sava nomboya kuzokuona? Vakapedzisira gore ripi? Asi vakakusiya vari mudiki? Saka imimi baba makazoziya sei kuti Thomas ndiye akakuroyai? Makaziya sei? Anzi. Vakakurovai? Saka zvese zvisati zvaitika baba wako vaitotaura nekufamba zvakanaka. Saka izvi zvakatanga last year. Saka pane kwamambofambawo here kuti mubatsirikane kana kung'anga kana kumaprofiti kuti mubatsirwe? Vakanzi saka zvaka zvikaita here? Okay, hanzi uya noratidza. Tiratidze yenyu muteuro wacho. Sumudzai todaona. Sumudzai. Bata icho. Ndo muteuro wamakapiwa wacho wamuri kushandisa. Asi zviri kuchinja here? Saka apa muri kugara muri ngori 2. Iwo ndiwo unobika unoita zvese pano nekuva wachina. Mvura munochera kupi? Kure zvakadii pana? Ko chikafu munochiwana kupi? Chikafu munochiwana kupi? Baba wangu wakaremara gore rakapera 2023. Saka ndombira rubatsiro rekuti pachikafu nezvekupfeka neschool fees. Saka izvozvi muri kumborarama sei? Chikafu muri kuchiwanepi? Tukati tichienda kokumbira. Munokumbira kupi? Kunoenda kokumbira kana kwambuya Nkamba, kana kwamai Maria Singis, kana kwamai National Zandoni, kana kwamai Kudabai Gia.
kana kwa mtede. Sasa unodziza kupi? Uye unoita grade ani? Unodziza kwa Mumba Primary School. Ko Grade ani? kana Fosi. kana uenda kuchikoro baba unosara nani? Ega. Anosara kokubika unotosiya wabika ere usati uenda kuchikoro? Anobika anokona. Oh, tipedziwe chituwa icho. 0 7 7 7 1 4 9. Ndivyo. Eso 9 kodi 3. Kodi 0. 90. Tangiza. 0 7 7 7 1 4 9 0 3 7. Vanonzimaya. Ndodza mama wako ere? Ndizwa mwana. Nimasi. Kodza mama wako iwe. Haudzizi. Wakabva rini kugara na mama wako iwe? Tatoka. Katokari. Uri grade ani? Nasenda kwenda chikoro. Vakakusiya. Hauzivi zita ravo? Vanonzani? Progress Biriri. Progress Biriri. Mbiriri. Pamusapi. Saka kwa mutare vanogara pai, vanoshandiwa wanoshanda kwa mtu akaroorwa ikoko. Izvezvi ndozvinotari kwa mutare. Asi mama wako iwewe na baba wako ava vane vana vangani na baba wako ava? Iwewe nani? Na Nesta. Muri 2 ndimi vana vababa avo. Neumwe wacho nditamuziva Kadiko. Nesta muhombe kwauri? Na Esther. Nesta na Esther nekadiki. Pakabva kwaKeshia. Asi pakabva kwaKeshia anga kutokona kutaura patakaende tiri 2. Mama anga toenda. Ndo ufu watasangana nawo.